Omu kamu ya Zimbabwe chazoka shukari chunumtsindo uyezve tinavo vanamazvikokota vedu vamajaira vamaiziva panyaya dzezvekurima chisigiro zvikurusa kana ivo veSitco vakamirirwa panapa namai Wendy Madzura. Kwozoti zvekare tinamazvikokota vanoona nezvemamiriro ekunze vaIsaac Masawana vachatidzidzisa isusu kuti ko mwaka unouyu watirikupinda wokudai kwemvura wakamira sei. Chinangwa chiri chekuti patinoenda kumunda tinge tichiziziva zvekunoita tisazorasika. Hamai Madzura, ndokutya nzai muchirongwa chetu kumbani. Ndinotenda zvikuru vadhuru, tine mufaro wakasarudzika nekuti zvokwadi zvomene zvedi. Aiwa tanga tane makore akati wandei tisati tauya pachirongwa, asi tine mufaro nekuti varimi vedu vakataura tikateerera kuti kuchirongwa chedu chiya chamunotipanga mazana chiri kupi, ndokusaka tadzoka pazuva ranhasi. Aiwa tinokutendai zvikuru sanikuya kwamaita. Ndinotenda zvikuru vadhuru nemubvunzo wakakosha ende mubvunzo une varimi vazhinji. Mukufamba kwatiri kuita tikuona kuti mvura yakanaya kwekutanga iya yakapa varimi vedu mukana wokupedzisa kuita gadziriro yeminda nekuda kwekuti yakanaya ichiwanda zvakasiyana-siyana nenharaunda. Saka vamwe vakawanda shoma, vamwe vakaona yakati wandei, asi pakazoita mazuva edu pakapisa zvakanyanya uye pasi pane nzara yehoro yakanyanya kuwanda. Saka iyi mvura inenge yazodzoka iyi kana ichinge yanaya inotendera kuti mbeu imere ibude inonzi emergency kunze kuti iite crofting yakanaka. Ndoda kukurudzira kuti varimi vedu vawanike vachidyara. Iyi inonzi effective rain. Inogona kungooneka chete kana murimi wedu akwanisa kuita rain gauge. Ndomudziyo wakapiwa chitambe chekuti utitaurire kuti mvura yanaya yakawanda zvakadini. Kana tisina rain gauge tinogona kucherechedza kuti mvura yanaya yadzika zvakadini. Dzimweni dzenguva munogona kutotora ivhu riya morimumbiridza moona kuti riri kubata unyoro zvakadini, zvichisiyana nekuti ivhu rachona rine shanga dzakadini kuti isendiswe here, rumbiswe here kana kuti ivhu rakaregedzeka zvakanyanya. Mbeu dzingarimwa nevarimi nguva inoiyi ndedzipi? Zvichindirana nenzvimbo dzavanenge vari sezvo mvura ichinaya zvakasiyana-siyana zvichindirana nematunhu enyika. Munoona nyaya yemanayiro anoita mvura iyi inounza tariro kumurimi gore negore. Zvokwadi zvataurwa nana mazvikokota vanoona nezvemamiriro ekunze zvakatikoshera nekuti zvatipa mukana wokuti tidzokere kumunda sevarimi tikwanise kuwana chouviri. Saka gore rino tirikukurudzira kuti varimi vedu dei waro varima mbesa dzakasiyana-siyana inonzi crop diversification. Iyi inobatsiridza kuti tinotapudza mukana wekukundikana inonzi risk pachirungu. Kana tinge tarima mbeu dzakasiyana-siyana tinokwanisa kuwana gohwo nekuda kwekuti mbeu idzi dzinokura zvakasiyana tibva mumazuva akasiyana. Mukacherechedza kana chiri chibage tinokurudzira kuti varimi vedu vatungamirirwe neagroecological mapping yakaburitswa nana mazvikokota vekuhurumende veministry of agriculture. Vakareva vakati murimi ngaarime maringe neagroecological region yake. Region 1, region 2, region 3 vakukurudzirwa kuti wanikwa yamuchidyara chibage. Region 4, region 5 mudyara mapfunde kana mbeu dzetsangamidzi nekuda kwokuti mvura inogona kudaro isina kunyanya kuwana kunharaunda idzodzo semanayiro ainosiita imwe mwaka. Saka tinokurudzira kuti kana tichidyara, kana tichidyara kunharaunda inonaya mvura yakawanda, ngatitangei nembeu inopa gore pamusoro, todyara nzou, todyara shumba nekuda kwokuti mwaka unenge uchiri murefu nemazuva akawanda okunaya kwemvura. Kunzou vana 719 vana 727 variko, kushumba 659 657 gore nodzova